Makadini makadini rudzi mumadivi mana ose emupasi. Ini kuno hupenya. Nhasi ngouya zvekare nedzidziso yomwoyo muchena. Mwoyo muchena uri kudzidzisa rudzi muumambo. Kudai munhu mume nomume uve neruzivo rezvinoreva mbiri yake. Kana kuchireva mbiri kuri kureva chirevo chomusiki chakapuhwa munhu kudai munhu uzadzise zvido zvomusiki mupasi uchirumbira zvinoreva chirevo ichocho chiri maari. Saka chirevo ichocho ngochakuri kududza mbiri. Mbiri inowanika muzvinhu nhunha. Mumbiri mune mudaidzo. Mudaidzo ngoshoko iro munozivikanwa naro mupasi. Kouya chidavo. Chidavo ngomuronga vekunobviwa uyo munozivikanwa navo mupasi. Kouya chipo. Chipo ngozvakaringana izvo munozivikanwa nazvo mupasi. Saka mumbiri yomunhu mune mudaidzo, chidavo nechipo. Pachirunge unodudza name, surname and gift. Saka zvose izvozvi zviri nhunha ngozvinovaka munhu. Ngozvakasakisa munhu uvepo. Ngozviri mudonzvo romusiki nomunhu mume nomume. Saka munhu mume nomume une mbiri yake yaakapuwa nomusiki. Une zvavakavinga mupasi. Saka ikozvino mwoyo muchena uri kudzidzisa munhu unzvere, unzwisise zvamuri uye ugone kuzadzisa zvamunoreva. Yava nguva ikozvino munhu uzive zvinoreva mudaidzo wako. Unorevei mudaidzo wako? Chirevo chipi chauri kupupurira muumambo hutsvene? Uye chidavo chako chinonzi chii? Chinoreve chii? Chirevo chipi chauri kududzira mumabasa akanaka muumambo? Kouya chipo chako. Chipo chako chinonzi chii? Chinoreve chii kana kududzira chii mumabasa akanaka muumambo? Saka munhu moga moga mukava neruzivo rezvinoreva mudaidzo wako, chidavo chako nechipo chako, magona kugadzira kana kumisikidza nheyo kana hwaro hwombiri yako muumambo. Chikonzero mbiri idzi dzakuri kusevedzesa dzanga dzakaminamiswa pamazuva adhiabhori munyengeri. Zvaisakisa mbiri dzevanhu dzakanga dzosevenza namashave pakuvaka ipa. Saka ikozvino muumambo huno musiki muponesi vari kudzidzisa nekukurudzira vanhu kudai munhu mume nomume unzvere mbiri iri paari, mbiri yaari kusevenzesa, aone kana iri kupupurira umambo hutsvene namabasa akanaka. Saka mukana womunhu mumwe nomume kuzvinzvera. Saka nguri kusiya chisvambe kunemi kudai munhu mume nomume uzvinzvere. Mudaidzo wangu unorevei? Chidavo changu chinorevei? Chipo changu chinonzi chii? Umambo huchigere kuuya, vanhu kuchirarama mupasi munyika kwakanga kuine ruzivo nemudaidzo name nechidavo surname, asi kwakanga kwakavanzirwa. chipo. Saka chipo changa chakavanzwa pamazuva akokanga kuchifamba nekurarama munyika. Chinonzi nyika manomano adhiyabhori munyengeri aaiseenzesa mukukokera mupasi. Saka ikozvino umambo hwokudenga hwova mupasi, nyika yakaguma. Saka hakuchisiri munyika isu savana. Vose vakagamuchira umambo husvene pahwakaburuka mupasi havachisiri munyika. Vakunzi savana vari kurarama vari mupasi. Chikonzero nyika ichigere kuvapo, Musiki vakasika munhu vakamuisa mupasi. Pasi rime ramadenga akasikwa nomusiki gume aripo. Saka pakuvamba munhu achisikwa ainzi Mwari. Akanga ari mudenga rinonzi chisi chitsva. Paakakanganisa homekedzo dzomusiki achibudiswamo arasikirwa noumwari akabva anzi munhu bva aiswa mudenga rinonzi ava. Nhasi denga iroro rinonzi ava ngo earth ngo ine shoko kana mudaidzo unonzi pasi. Saka isusu kuri kurarama kuri mupasi pari zvino hakusi munyika. Munyika mudaidzo wakapuhwa manomano adhiyabhori akanga okokera vanhu vari mupasi. Saka nyika yakaguma ikozvino vanhu vadzokera mupasi vaakuzadzisa zvido zvomusiki vachikokerwa noumambo husvene kuburikidza mwoyo muchena. Saka mbiri dzedu dzakanga dzakaminamiswa vanhu pakokanga kuchiri munyika dzichiseenzeswa pakuvaka ipa. Asi ikozvino yaringana nguva kupepuke, kusvinure, kumuke, kunzwisise mbiri dzakuri kusevenzesa dziri kurevei. Chikonzero chinhu chimwe nechimwe muumambo husvene chinozadzisa kuburikidza mbiri yacho, chinozadzisa kuburikidza zvachinoreva. Saka munhu nzvera mbiri yako uone kana iri kuzadzisa zvakanaka, kana iri kupupurira umambo. Kana pane panoda kugadziriswa, mukana uchiripo wokugadzirisa. Gadzirisa uvambe kureva zvakanaka, uvambe kudanwa nembiri yakanaka. Chikonzero munhu ukagona kuva neruzivo rezvauri, une mukana wokuzadzisa zvaunoreva. Saka ipapo panga pane chifukadziro vanhu pakokanga kuchiri munyika. Kokanga kwakavanzirwa zvinoreva midaidzo yedu. Kokanga kwakavanzirwa zvinoreva zvidavo zvedu. Kokanga kwakavanzirwa zvinoreva zvipo zvedu. Saka muumambo huno kupuhwa mukana chikonzero chifukadziro chokuziva Musiki Muponesi Nyadenga Samasimba ose vakachibvisa. Saka munhu maane mukana wokunzwisisa zvinoreva mbiri yako. Maane mukana zve wokugadzirisa zvanga zvakaminamiswa pambiri yako. Zvinosakisa kana kwofambira mberi kuchidzidza mudombo rechisimbiso, munhu mumwe nomumwe unenge wava neruzivo rezvaari, rezvaanoreva, kudai ugone kuzadzisa zviri mumbiri yake, mumbiri youmambo. Nhengo.